Interombu. Inini mayona baba. Takanizwa kaenda. Nganga kwa mtoro kumsalipa hoja. Warda wenda komutsa munhu, warukupambira munhu kuti afase zina madromo mushanonzi Otiria. Otiria ndio ngoro kupambira. Washika kumunhu kwakashika ikoko. Ini ndakasara pa. Ndiri mwana. Ndichibva ndasara mayona baba boenda na mai nini wakaenda. Ndobosvika bono ita zvawakaita ikoko. Ine meno mweya wakandipinda. Ndibva ndabatwa nemene. Ndibva ndadonha pandamuka. Ndabatidza imba. Bandatiza. Bandaenda kudorwa ungosungira pamango. Asi through mena baba waenda kutora magaba. Awada unozimutsa Otiria. Right, site ashaba. Andusita ashaba shumba asi vanhu wajaira shumba kana mimi pane vanoziya. Ngavaite wanda ndrukunyepa here shumba ndazandrukuda chat. Alright, ndokuzwa ndokubata. Kozi kugara nganga pana zvaunoshando. Mugara nganga pana zvaunoshanda ba ndikutodawo imba yangu nemwana wangu nemunda wangu. Alright, ndokuzwa. Zikazimba kwamagarika yauraya Otiria. Ndozvakafambira wakatimba kwamagarika yauraya Otiria. Mushonga umari pasina chiroda maina baba ndiripei. Unaori pandiani iwe? Wanoda kuripe ndiani iwe? Wasara wache wanduda imba yangu nemukadzi nemwana nemunda. Mwana unoita wega. Ngochinipe mukadzi. Unopiwa nemwana iwe unongochada kuita. Chinipe mukadzi. Manje mazuano mutemo wakunetsa. Mutemo wakuti hazvichaitwi pakuti mwana waende kuti mupe mwana. Handi iwe unotaura zvinhu zvauri kuda uripwa. Shumba ndakataurirawo ndakataura wanochiza chimba mabusiness ndandisinochema kuyapinda mudzimba muvanga dzisipo paimukadzi mazvizwa. Inini ndiri kutoda mukadzi shumba ndoda mukadzi nemba yangu. Aiwa kane ndamira ngatiwirirana iwe neni ngatiwirirana. Ngatiwirirana sindandira mukadzi shumba. Kana wauya kuti kwandiri ndanga kuti ndikubatsire. Ndiri kutoda mukadzi. Zvasizve ndakutaurira kuti mutemo manje mazuano kuti ndikupe mukadzi manje kuti wakupe mukadzi hazvichaitiba mutemo hauchabvumira. Shumba kana kacho zvaibabvumira. Kutikane tese. Mutemo toti mutemo kana uchidai toita sei zvimwe zvingaitwa because mutemo hauchabvumiri bazveshuwa. Kuti vanhu vese vanopera kusungwa kuzita pawana mutemo hauchabvumiri. Asi iwewe manje ukanditi shumba toda mombe dzakati ndinoda zvakati toda nemari yakati kuti ndaiwo. Mambo anorimisa pasina changu pashumba anobva atorera mwana wacho shumba. Ini nangu shumba ndo zandruvhuro totaura shumba kwezi mombe vanotora shumba. Mira. Iwe ukataura zvaunotaura tinoita zvaunotaura asi nepandiri kuti hapachaiti baba. Ngepekuti iwe chizoro kutsvakira mukadzi upiwe mukadzi hazvichaitiba mutemo hauchakusiya. Iwe taura kuti matoda mombe dzakati tokupa mombe. Mene anotoda mombe dzakandipei kozi nimaramba mukadzi ini ndandoda mukadzi. Ndipo ndipo judgment yanyu kuti mutemo hauchabvumiri. Izwa zviri kutaura. Mombe tikakupaka mombe idzodzedzwa dzichakutsvakira mukadzi. Mombe idzodzo dzichakutsvakira mukadzi. Ini tochitaura nevanhu vari kukutsipika tinokubatsira kuti vasakutsipika. Shumba mutombo wagwani munouraiwa imi. Dimasikati machena udai shumba. Mazvizwa. Ndoda kuti shumba mupedze yangu. Ndakatowenda vanhu vakagara pane munhu. Shumba hede. Ndichatondibikira kare. Kozi kune vamwe madzisha atori ari kutotera mashure mangu. Muchatondibikira. Harutoda kahari. Harutoda kahari. Alright, ndakuzwa. Mandizwa saka pedza yangu shumba mati. Ndati. Ndaona ofamba. Chinditaurira. Posi. Tanga mandigadzirawo imba yangu. Makagadzira baba, inini makanisiya ndakadaro. Handiti ndatanga ndagadzirwawo. Piri. Nyore pasisi. Chiri kuzogadzira imba yangu kiTombstone. Ndoda toshainwawo shumba. Baba wana kugadzira. Handakagadzira ka. Wese vari wairi. Piri ndoda munda. Tatu ndoda imba yangu. Chamba pamombe pacho shumba. Chimtaurira manje. Pamombe shumba. Ndamombe ngani. Pamombe shumba.
Let's go. Ya kuitwa Christmas na ya nyaurwa yekuti mukoma wangu wakashaya anda apo ndakutsiwa atinotona pamba ipo papa kana mai kune kwanga wasumuka wakufambawo kuti papa inonga chirwara inonga wasinokwasona kare wei pakaita chinoitika weibatana kufamba Shumba akiri umugaranga ngabuma shumba ngonditira chiwambo tsunyangu saka inini ndakambofamba ina nababa wangu wachiri wapenyu ngo tambosvikisana kwekubadza tichitotsvaga wakatsvagwa kundiani asi nhauro yakazobuda iyi kuti mukoma wangu kufa kwakaita kweshuwa mukoma wangu kazvisunga ndandikopamba aida kutora mafuta mba yanga yakakiwa mba dzekare dzine turu mutika kudai saka panobatana mbariro zvinonga zviri close nezvidhina saka pakupinda paya marambe aikare ndidakatomutambidze marambe yaikare raisino kuvhara kusha tovhara dingo tovhara tika zvekukwira muno zvange zvekubatira saka pakudzima takava takurira mutuya mutovha dini wangu munhu akakura ine hasha weirwasho aita zvimaira zvakadaro saka mukoma shuwa pakaona imba yatsvakwa nobva waungana kuda kudzima chii kumba iyaiya ndokabva yaramba svika vanhu vadini wau obva atiza zvakaita kuma7 mapasi 7 obva amboenda saka tati nembwa yatine obva ambodzoka futi pakati peusiku saka tatina mbuya manzira mai vakabereka baba ndo atatisara naye akaipanga saka paakaona madhuva akakwira imbwa dzadza kugwauta akabva afunga kuti panapa vadini kwaenda makusei ndakazongozwa yani mari azo saka vaita mainvestigation vatora munhu wacho vana mai vakazoita zvokudzoterwa shu saka nhaurwa iri kutaurwa apa yakandombobuda buda ndakuona chakunetsa manje nyaya dzese dzaitika kubuda buda waindifona shuwa ndiri kubasa handi kuti airamba waindifona tiri kubasa esi nyaya yekupokana ngekuti petinoungana pacho tibatane semhuri pari kuparwa mhosva dzakawanda ndikuona ipapa mulive wedu watiri wapenyu baba vangu achiri mupenyu isi baba vangu asvaka ne91 saka baba anga akura asingachazika saka zvimwe zvacho anga angoti wana kuti musara megara zvakanaka famba ine pensi pamunokwanisa napo bodi atakona kushungurudzwa kaita vanga kuti vanga akaita vakumboya neng'anga achingokumiswa mvura ende nhasi kufa kwakaita haana kufa zvakadini zvakatsarukana ndo patakazotanga kuti no kutibatani vanhu ava pese petinoungana panoparwa mhosva tikangoungana wari wamai unodaidwa daida takutopana dzimwe mhosva dzeisusu wapenyu takava tatsaukana kuti tine mhosva dzakati wandei tewatati isusu takazvimwa chumba changa chakazi madekerera kuti vana baba wakatadza kuwirira kubva kudhara kwetaisa wamwe takatoenda nekubadza nozviziva kuti wakatsva ndiani zvakadini pakuri kuzozama kuonesana semhuri saka takati tasiyana zvikada kupikira pekuti aiwa ngazvive kunetsa mumba yedu isusu yajairosi ndikuona hozi hatisunasa kuona kutswatwa nekuti kuembera mundiromo mune maembera akadini akaipa anomukuona isusu vadzukuru vamai avo tiri more than 40 wana wemamai avo nababa takawanda anomukuona saka ndo patakatangotoumirwa takadaro kuti asingachatereri kuti irasika nauya ndirayo mba medu mubvunzo wangu ndekuti adobhadhara mombe idzi ndiani totoziva panapa kana paine munhu afana kubhadhara mombe ndiye ndiani chekuta nekufa kwamwana